Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, zvamanje nyaya ndiri kufamba nayo inyaya yaComrade Geza bombshell message yavakauya nayo nezuro. Imessage inorwadza, imessage yakandibata ine sense yekuti saka time yese taitungamirirwa nemunhu asiri kuita zvakanaka mumusoro, nemurwere wepfungwa, nemunhu ari kudzimbikana nepfungwa, nemunhu ari kukanganwa zvinhu zvaanenge ataura ranezuro, nemunhu asiri kutomboziva kuti nyika yacho iri kufamba sei. Saka nzi yasvika nguva yekuti tichimubvisa aende anozorora nekuti ari kurwadziwa nepfungwa. Zvakumeka sense manje. Zvimwe zvimasili jokes zvaaita, zvimasili jokes zvaanenge achiita haasi majokes, munhu anenge atori serious. And we can pinpoint pakawanda kuti pakati akabvunzwa zvakati akapindura zvakati, pakati akabvunzwa zvakati akapindura zvakati. Ndichange ndichizokupai mamwe maexamples akafanana nepaakabvunzwa hanzi haatozive kuti maWarriors, timu yebhora yemunyika make yaakapa mari yakwalifaya kuenda kunotamba kumaAFCON, vaipa mari haazive kuti haina kutambira munyika mayo. Saka anozivei pakashata. Saka ndisingatambise nguva, ndoda kuti ndijambire muvhidhiyo tione vhidhiyo kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei handitika. Asi ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri paskrini apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Regai tipinde munyaya yedu tione tinzwe zvizere kuti zvakamira sei. Hello Zimbabweans, my name is Blessed Geza, Comrade Bombshell. I come back to you today as promised. Let me start by thanking you and congratulating you on the successful demonstrations and stay away we carried out on Monday. I want to thank you all for the support. Together we shall overcome. Today, I'm announcing a further step in our struggle to save Zimbabwe from Emerson and his looting mafia. We have taken our struggle to another level. We are impeaching President Emerson Dambudzo Mnangagwa. The die has been cast, and tomorrow we are setting this process in motion. Pavari kuti tomorrow apa is meaning today because this was broadcast yesterday. We are impeaching Emerson on the grounds that he is no longer mentally fit to lead the country. We are constitutionalists, so we are using the constitution to rescue the country. Section 97, subsection 1 and D of the Constitution of Zimbabwe provides for the removal of the president on the grounds of inability to perform functions of president because of lack of mental capacity to discharge the duties and functions of the office of the president.
Mnangagwa is suffering from vascular dementia. We got copies of his medical results. His doctors have already told him. His family is aware. And the looting mafia is also aware. Unfortunately, some members of his family and the looting mafia, led by Kudakwati Tagurei, are taking advantage of his mental sickness. They are taking advantage of his memory loss and forgetfulness to make him sign documents they are using to loot the country. Right, rega timbokurukura panyaya iyi. Ichi chirwere chandichiziva chinatotanga kutochinzwawo nhasi, but muchishona tinongoti murwere wepfungwa. Ari kukanganwa zvinhu. Akataura chinhu nhasi mangwana anenge akanganwa, akaita chinhu nhasi mangwana anenge akanganwa. Dzimwe nguva taiti pamwe mukuru wenyika anenge amborova whisky, aita sei akoriwa, but zvaakubuda pachena manje kuti aiwa atori nechirwere chepfungwa, murwere wepfungwa ari kutungamirira nyika. Saka zvinoreva kuti tiri kutungamirirwa nebenzi. Zvakangooma zvazvo. And millions and millions of people tinenge takangogara. Tikanzi handei tinodemonstrata, tinoramba takagara mudzimba. Tikanzi itai zvakati, tinoramba takagara. Tiri kunakirwa nekutungamirirwa nebenzi, murwere wepfungwa. Pane zvimwe zvinhu soka zvokuti inini hangu I wasn't expecting kuti mukuru vari kurwara nepfungwa. Ndaifunga kuti pamwe vakura vakuda kuti vachizorora, but hanzi pane vakavatenderedza. Tadzokera ku2017 kunzi the president is safe, we are only targeting criminals surrounding him. Ndo anatagwireyo ari kutaurwa ava. But chinozondishamisa ndechekuti kana tabvisa vaMnangagwa tichaona futi all the criminals surrounding the president vasingasungwe. Ndo zviri kurambwa nevanhu izvozvo kuti taramba kuitiswa. At least dai mati machisa tobvisa munhu wenyu, moisa munhu wenyu, mochisungawo mbavha idzi, mochita kuti zvinhu zvichinje munyika. At least that way zvinofamba. But hanzi vari kusainisa president madocuments nekuti anenge achikanganwa. Vari kumubvisisa vanhu pazvigaro vachiisisa vanhu vavanoda ivo nekuti anenge achikanganwa. Zvakaoma ende zvinhu zvinosiririsa, zvinopisa tsitsi tikada kunyatsozvifunga. Inogona kuita kunge laughing matter kana kuti chira, but this is real and this is serious. Kuti 16 million vanhu tinotungamirirwa nemurwere wepfungwa, munhu anopenga, anokanganwa zvinhu. Pane zvimwe rega tinzwa gesa pamberi utapa vari kuti chia. Because of this vascular dementia, Mnangagwa is no longer aware of what is going on around him. It is so serious that on Thursday last week, he even forgot who July Moyo was or what ministry he runs. He even argues with his aides on whether he is at home or in the office at work. That's how serious it is, comrades. The result is that vultures are circling around him. They are looting in his name. They are selling state-owned companies in his name. They are even hiring and firing government and state employees in his name. That's how bad it has become. Dubious characters you didn't elect are now exercising presidential powers. They follow him to his farm to give out tenders in his name. They take away your farms in his name. They even appoint and disappoint army generals on his behalf. It is a free for all for the criminals around him. This has to stop. You have also seen him. He doesn't even know that the Zimbabwe football national team is no suitable ground
in Zimbabwe to use for home matches. He doesn't know all those things, yet he is the president. Every time he is publicly addressing you, the moment he moves out of script, he starts asking the chief secretary about people around him. He asks anyone around him about anything. This is the president that we have. Right, muri kuzvinzwira mega ende maclips aya munomaziva ende munomaona achibvunza iwe ndiwani zviya, uri wekupi, iwe ndiwani zviya, ichakazoti, tinomaona, and sometimes we think it's jokes, but now this is a serious matter. Ari kurwara mukuru, ari kurwara nepfungwa mukuru, ari kukanganwa zvinhu, hanzi mapepa zvese tinazvo. Saka nhasi ndo pachatanga kuiswa emotion kuti vaite sei vafambire nyaya dzacho. Handizivi hangu kuti process yacho inofamba sei, but zvandichaita ndichatsvaga someone who understands nyaya idzi, ndouya naye paplatform tokurukura tonzwa kuti impeachment, kuti munhu azonzi haasi fit for work, maprocesses acho anombonyatsofamba sei uye zvakaita sei, zvakamira sei. But mazvinzwira mega ende mazvionera mega kuti zvimwe zvinhu zvacho zvinenge zvichiitika munyika zvinorwadza, zvinopisa tsitsi, kuti ndizvozvo zviri kutaurwa izvi, kuti tiri kutungamirirwa nemurwere wepfungwa. Pakashata zvekupedzisira, kusvika pakupedzisira chaipo chaipo, hanzi anokanganwa zvinhu zvakaoma. Amen. Kuti zvinofamba sei. Ndonyaya yanga ndanguva kuti ndikuratidzei zvamanje manje muzvionere. Kune vachazoda kuona the full interview, the full press conference yaGeza, munongoenda pachannel yakanzi Blessed Geza, ndo the official channel yavo Bombshell. Moita sei munoionera ipapo, but yay, pakaipa. Is for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes. It's bye for now. Ngasangane muchi mu video rinotera.